mega vatereri kune vari kutibata vese muri pachirongwa huchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro
Desert Studio Southeast of England. Ndakabatana zvangu nasi na mkoma kanoti papa ndozita rebasa ka bananzi Papa Tongo ne Super Generation. Murotibata panepenyero www.visionsfm.com pamasaisai. Mangukanzo kamba kanonzi notenda kari kubva paalbum Pindirai ine 8 tracks. Iyo iri track number 4. Vabereki vanoda kutendwa mufunge nekuti munhu ukazvitarisa kwawakabva kumashure kwese uko unozofunga kuti sidai mubereki wangu asina kumira dai ndiri papi. Makazviita Papa Tongo nekuti dzidzisa nekuti kambikaka ukaramba uchikarowa unozonzwa soko ririmo kuti vabereki vakaita. Tinotenda zvikuru nekuti vaimbi vekuZimbabwe havangoimba zvinhu zvisina musoro, vanoimba zvine musoro ende zvinonyanya kuitika mukati meupenyu zvakare. Tichifambira pamberi nechirongwa, Papa Tongo, first experience yenyu yekuzoti maredi kunorekodha kustudios makaenda rini ende makanga muchirekodwa neSuper Generation here kana kuti mune chimwe chikwata chamakatanga kurekodha nacho? Okay, my first experience ndakaita mugore ra 2001 ndichishanda namukoma Tendai Chidarikire. Ndinodaira namukoma Chidarikire ndakarekodha 5 maalbums ipapo. Asi zvave zvinhu zvaitikisa, unongoza mavambo anotikisa, unongosati wane confidence. Asi mandakarekodha those 5 projects pandakava nezvivindi. Chibva ipapo my second experience again ndo pandakarekodha nechikwata chainzi icho orchestra OG chaitungamirirwa namukoma Ngoni Chivandani, boys vekuchitungwidza uko. Chibva ipapo I think ranga rigore ra 2005 iroro pandakarekodha album iyo yainzi Indingwe. Vazhinji vanondiona ipapa. Saka ndichipedza project iyoyo ndopandakanga ndane zvivindi manje ndanga ndisisachi vanati rega ndichiumbawo changu chikwata cheSuper Generation. Aiwa tanga tisisachi sisa zvese ndopandakazotanga kuti ndizvimiririre ipapo maona manje. Zvinhu zvese zvine mavambo. Mwana kubarwa chaiko kaambotanga achingo achimhanya, anombotanga achipunzika achiita sei, achigara pasi achiita sei, achidai achifamba ozosvikira pakufamba. Zvinhu zvese zvine pazvinotangira tese kana izvozvi zvatakutaura izvozvi panepenyero kudai izvi tine patakatotangira pekutoti pamwe pacho unoti ukazoteerera matangiro atakaita kautoti asi ndini here. Saka zvinhu zvese zvine pazvinotangira, then you build up confidence, zvoramba zvichifamba uchitoenda pamusoro. Mazita nerondedzero Papa Tongo, chiri kuitika ndechekuti hatisidi kunyanya kuramba tichitaura zvakare, asi toda kuti vateereri vanzwe mhanzi dzenyu. Toda kuti tipinde paalbum Zame inova second album yenyu. Pane kambo kanonzi Dzoka kuZimbabwe. Handisi kuziva kuti mama kutaurira vanhu vari kudiaspora here kana kuti manga muri kuda kuti zviite sei pamakarova kambo kanonzi Dzoka kuZimbabwe, nokuti ndokatoda kuti tibva tapinda nako. Tibati sei Papa Tongo kune vatsigiri vanotsigira chikwata Super Generation? Papa Tongo ndivo vandiri kutaura navo nhasi pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ini nomafaro ndiri kunosvangu Desert Studios Southeast of England. Chakachaya nhasi ndinovimba kuti muri kutibata zvakanaka hazina kana mangoromera. Papa Tongo anochutika waya, saka pamakachutika Dzoka kuZimbabwe zvanga zviri kufamba sei apa? Ndiana manga muri kupa yambiro kuti adzoke kuZimbabwe papa? Apa zvechokwadi ndaireva vari kudiaspora kuti zvauri munyika yevatorwa zvakanaka kana zvichiendeka, kwete kuti kana zvinhu zvapfuuridza mwero zvaakuoma oramba wakangoomesa mutsipa kunge sewakasiya wacheka ukama munyika yako. Wakaona zvanetsesesa Dzoka kuno kwaunorohwana nipo Dzoka zvakanaka
kwete kuzodzoka zvakunyadzisa ndo zvandaingotunza. Saka ndaitoreva vane kumwe kurarama kumwe kwekusasarisirwa nyika yevatorwa. Handiti munoona manje kana zvichiendeka zvakanaka, asi kwete kuti wakusvika pakuzoita mumwe unhu wokuti iwewe chaiye mwana wewe wakutokanganisa vamwe ikoko nehama dzako ikoko zvekare ko wanga ungodii zvako kudzoka muno zvichiri zvakanaka, nokuti Jehovha kana uchikuropafadza anokuropafadza kunyange zvakaoma uri munyika yako, kunyange mugwenga mana yakanaya vanhu zvakavaitira zvakanaka. Saka ndo mashoko angu andaingotaura ipo pasi, ayo mashoko tate